vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana Shi, ndadzoka zvekare nepart 2 yenyaya yangu. Nyaya yangu yakareba, saka ndichapota ndichiita zvikamu. Ndine urombo nevanhu vari kukutukai mukomana Shi kuti sei ndiri kuita zvema audios. Kutaipa kunondinetsa, ndine side rakastroka. Kubva kufirwa kwandakaitwa nemurume, muviri wangu hauna kana kuzomboita zvakanaka. Ndiri kungoita ma on and off. Takati taenda kumusha kunoviga murume wangu, uyo anova ari second husband yangu. Zvakafamba zvakanaka, nhumbi ndokubva dzazogovewa mune zvakanaka. Inini ndakabva ndazodzoka muguta iro randainge ndichigara nemwana wangu mukomana wandiri kutaura kuti zvinhu hazvitomborina kumumiririra zvakanaka. Saka murume wangu akanga akamboshanda vakabatana semhuri muno muZimbabwe asati aenda kuSouth Africa. Saka ainge aine zvinhu zvake izvo zvaainge akasiya pabasa ipapo. Saka ndikati pane makore akati kuti ndakangonyarara ndichiti ndichaona vanhu vachisarinda zvinhu zvinoenderana neni, asi hapana kana akambondidana kuti chiuyaika munge muchitora zvinhu zvemurume wenyu. Nyaya iripo chete ndeyekuti ndanga ndakungobvunzwa zvikwereti zvekuti murume wenyu akanga akambopiwa mari yemombe pakaroorwa atete, hanzi mombe dzeubaba. Saka mombe idzodzo hanzi akapiwa mari yaizofanira kutenga mombe yaifanira kuti inge ichizoenda kwaamai. So ndakaibvunzwa mombe iyoyo, mukomana Shi, zvinhu zvainge zvakaoma. Ndainge ndisina kana pekutangira, asi ndakabva ndazotanga kuita zvekutengesa huku kusvika mari yemombe iya yakwana. Ndakadeedza bamunini kuti ndinge ndichivapa mari iyoyo, ndikanzi kwete, tumirai kwandiri. Asi munhu wandakatumira aiva kune imwe nyika isiri Zimbabwe. Ndakati ndavatumira mari iya, mari iyi yaifanira kuenda iri 400 US, asi ndakaisa iri 450 US kuti inge ichizosvikawo yakakwana. Kunyange zvazvo zvinhu zvainge zvakaoma kudaro. Apa mwana kuchikoro tainge tisina kumuchinja paainge achidzidza, asi mukoma kwazvo ndinotenda Mwari kuti ndakashingirira. Asi chinondinetsa zvekuti ndiri kutokumbira kubetserwa nemhuri yeZimbabwe kuti ndoita sei. Ndobvunza here, paishanda murume wangu vakabatana semhuri, kune zvinhu zvakanosara kubasa ikoko. Saka inini ndanga ndakatotarisirawo kuti ndichapiwa zvinhu zvemurume wangu izvo zvaakasiya, asi hapana kana akadaro. Mhuri iyi imhuri yebarika. Zvairi mhuri yebarika kudai, isu tainge takazvimirira tega. Vekwana mai guru vainge vakazvimirirawo vega, asi ndivo vaitungamirira pazvinhu zvose zvaishandwa ipapo. Saka tete vangu vakataura mashoko ekuti musada kuti tibatane, kunyange pakuvigwa kwemurume wangu pakasava nekakusanzwisisana. Vamwe vainge vasipo havo, paingova nekakunzvengana, asi zvapera izvozvo pakava natete vangu vari kunze kwenyika vakati musabvunza zvinhu izvi uye usavaudza zvatinoita kusaidi rekwedu. Asi chava kundinetsa mukomana Shi, ndakacherechedza ndikaona kuti vemudumbu remurume wangu vainge vasingadi kuti ndive nechinhu chandinokwanisa kuwana chinobatika chemurume wangu. Saka vaita se vasingawirirani nevekwamai guru, asi ivo zvavo vachiwirirana, vachienda nerweseri kuti isusu tisazowirirana. Even mapapers emba chaiwo, inini ndinongogara, asi imba yacho handina mapapers acho. Ivo ndivo vanawo mapapers iwawo, nekuti ndiko kwaigara zvinhu zvacho, nekuti isusu taipota tichibuda tichienda tisingagare muno. Imba iyi iri muzita remurume wangu, asi ini kubva pandakafirwa handina kuzombozvifambira kana kuenda kuHigh Court kuti ndinoripota, nekuti tete vaiita se vari kudivi rangu.
iye zvino ndipo pandava kuona kuti vanhu ava vanotofonerana nekuudzana zvose zvavanenge vachironga. Bamunini mutevedzani nemurume wangu vainge vasingambowirirani nehasbandi yangu. Hameno zvavainge vachingonetsa nawo, vanoenda nerweseri zvekare vachinotaura. Hapana chandinoita chikasataurwa. Saka ndakazongotanga kungorarama life yekuzvinyararira inini nevana vangu. Ndine mwana musikana wandiinaye mukuru wacho. Ndakamusiya kunzvimbo uko kwatainge tichigara kuSouth Africa. Ainge atoroorwa ikoko, asi kufa kwakazoita baba vake neimba iyoyo yakabva yatoparara. Ana tete vachinoita makuhwa uko kwaainge akawanikwa. Asi mukomanashi, chinhu chandinoona ini ndechekudai, tete vangu vane zvavari kuita, vari kubata-bata, nekuti ndichitarisa vanenge vane chibhoyi chavari kundiitira. Kana vakanditumira something like a message kungobvunza kuti muri sei nemhuri, kana ndikavaudza business randinenge ndichironga, iroro business randinenge ndichiita rinobva rabroka, now ndava kutozvi-isolata, ndakungorarama life yangu. Ndakazoudza vana kuti no, whatever zvatiri kuita mumba ngatisataurai zvachose. Asi chava kundirwadza pamwe nekundinetsa iguva remurume wangu harisati raiswa dombo. Pavaida kuisa dombo, vaisada kuti ndinge ndichivapo. Vakati kuvakira kungava nebasa here. Kwakatoita mota yakaenda, asi inini nemhuri yangu havana kana kumbogara vatiudza. Ndakazozviziva ndokubva ndazohaika bhazi ndikatevera, nekuti zvaisaita kuti guvaka remurume wangu ringe richizovakirirwa inini nevana tisipo. Asi vakaenda nekombi vakazorovana. Ndikangoti pamwe Mwari ainge andirwirawo kuti ndisafamba navo. Kumhuri yandakaroorwa ndinongonakurwa nekuti vanhu vane zvinhu zvavo, ndini ndisina kana chituku zvacho chandiinacho. Pamwe ndinotombonzi inenge case mulife mangu, handina pamwe ndipo pandinozoti iyi inenge case irimo mulife mangu, handina kana mufaro mulife mangu. Nhasi uno ndava munhu ari kurwara. Kana ndikamuka ndakafa, vana vangu vanozotangira pai? Ndosaka ndiri kuramba ndichingokunetsai mukomanashi kuti isai nyaya yangu iyi kusvika ndawana munhu anokwanisa kundibatsira. Nevaya vaibvunza kuti dai wakwanisa kuwana vabereki vako, kana vari sababa ndinovaona, vanouya tichitoonana kumba. Ndinoenda kunyangwe kana paine zvinenge zvichiitikawo kwakaoma. Kwakangooma ndekwaamai. Amai ndo pavava kutanga kundifarira kuti ndine pekugara neupenyu huri nani. Asi pari zvino amai vanorwara. Amai vakazoti vatanga kurwara zvekuti vainge vava kusakwanisa kana kufamba, ndipo pavakabva vazotanga kutaura kutadzirana kwavakaita nababa vangu. Vakatozotanga kutaura last month chaiyo. Ndakavati munobva matadza kubatawo maoko emukwasha wenyu, iye ava ne5 years ashaika. Ndini ndakazotoita vekutofonera. This was last month. Handizivi kuti amai vangu chii kuti nditi kusandida, handizivi. Kana kuti munyama uri pandiri neni wacho, handisi kutombozviziva ende handisi kutombozvinzwisisa. Mukomanashi, upenyu hwangu kana ndisiri kurwara ndinenge ndichingochemedzwa nevanhu. Even kugara kwandakaita pano hakuna anofara kundiona ndiri mupenyu. Vana vari kungoita marombe. Mukomanashi, ndapota ndiisireiwo nyaya yangu. Kana maonawo munhu akwanisa kuuya nekwamuri achikwanisa kundibatsira, ndibatsirikewo mudambudziko rangu kubva muurwere huri mandiri, nemweya wekungonakurwa nevana vangu vaitewo zvinhu zvisvinu. Handina kana n'anga yandinoziva kana mushonga hwawo kuti nditi pamwe ndakazombonobata paya pakati kuti ndisangane nezvinhu izvi zvandiri kusangana nazvo. Handichaziva kuti ndezviya zvandaiudzwa kuti usaenda kurwizi here pandainge ndichiri mudiki. Ndakambotanga ndichirota zvinoitika, asi iko zvino ndakungonyumwa. Ruzhinji rweZimbabwe ndibatsireiwo, kwete rubatsiro rwemari kunobhadharwa mari yakawanda handikwanise nekuti handina chandiinacho. First marriage ndakatorerwa zvose. Now second marriage, upfumi hwose hwakanga hwaunganidzwa nemurume wangu, hama dzake dzakangozvibata dzakanyarara. Kana kuti ndibvunze zviri kundiomera, ndingawanewo here anondigadzira ndogopiwawo ndakangozvinyararira.
pasina kunetsa. Pamwe kurwara kudai ipfungwa dzinogara dzichingondivhiringidza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu as a WhatsApp voice note. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. What a sad story. Inyaya inorwadza, inyaya inonzwisa tsitsi. Rikedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadii zvenyu mukomana Ashi, can you please post my own story? Inini ndiri kuda kureururawo izvo zvandakaita. Mukoma, zvinhu izvi zvakangoitikawo by mistake. Inini nemurume wangu takamboita a very long time tichingonetsana, plus murume wangu semunhu wekuti aita sekunge ane addiction, and iye murume wangu aitawo sekunge ane addiction yesoka chaiyo. Izvi akazozvitanga mushure mekunge tauya kuno kuJoni. Saka munharaunda umo matakasvika tikatanga kugara, varume vemo vane kaklub kavo. Kaklub aka vanoti each and every day, kana kuri kunzi vanenge varonga kuti vange vachibuda, vanobva vabuda vobva vaenda kuground rebhora, vobva vanotamba bhora ikoko. Sometimes vanokwanisa kubva pamba na5 then vobva vazodzoka pamba na7. Aiwa, izvozvo kwandiri zvainge zvakanaka sezvo ari munhu wekuti anofarira kusocializa nevanhu. Asi dambudziko rakazovapo nderekuti akabva azova munhu wekuti vanhu vaainge ava kutamba navo vanhu vandakaona kuti vanhu ava vanofarira zvemadrezi, vanhu vanoita zvechihure, plus kutonwa doro chaiko. Iye akatanga achanwa doro in secret. Kudzamara ndazozvibata kuti munhu uyu, munhu wangu, ava kunwa doro zvekare nekusvuta fodya. Ndakati ndamubvunza, iye akabva ati ndo zvinongoita murume wose. Mukoma, ndakarwadziwa ndikabva ndati aiwa, hazvina hazvo basa. Then akabva azova munhu wekuti pamba chaipo ainge ava kusabatika. Izvo munhu ainge awana girlfriend yake pane umwe musingle lady waainge ava kudanana naye mulocation imomo umo matinogara. Nanhasi uno musingle lady uyu achingorimo mulocation imomo. Ndakazoti ndazviziva mukoma, ndokubva ndataimira hangu munhu wangu ndikabva ndatovabata vari vose. Ndakadzoka zvangu kumba, iye ndokubva azonditevera akabva azondikumbira ruregerero. Ndikabva ndati zvakanaka, sezvo ainge apromisa kuti izvi ainge ava kusazozviita zvekare izvo zvaainge aita, but pain iya yakangoramba iri mandiri. Mukoma akabva azozvipamha zvekare, and this time around ainge ava kudanana zvekare neumwe musingle but aigara kune rimwe location, but location iri riri padhuze neipapo apo pane stadium. Pastadium pacho pavanoenda vachienda kuno exercise nekutamba bhora. Saka dzimwe nguva aitobuda achitoita sekunge munhu ari kuenda kubhora, iye obva azonzvenga vamwe vake, obva atoenda, obva anoonana negirlfriend yake. Then shamwari yake yakabva yazondiudza makuna ose awa ainge achindiitira. Ndakabva ndatoti sezvo iwewe wandiudza, ndinoda kukutenda nekundiudza kwawandiita, watondingwadza, but iwewe ndiwe manje wava kuchindipodza moyo wangu, because ronda iri handizivi kuti ringapodzeka sei, and iwewe ndiwe unoziva pain yangu. Ndiwe munhu ari pedo neni zvekare nemurume wangu, zvekuti kana ndikadanana newe hazvizombobatwi kuti ndo zvatiri kuita. Mukoma iye akambotanga achazeza achiti zvimwe kuda ndainge ndichingomutesta, asi one day akazoti andiudza kuti vainge vari kubhora, asi wangu murume ainge asiko, ainge aenda kugirlfriend. Ndikabva ndati shuwa. Iye akabva ati ndikabva ndamuti chimbosvika kumba timbotaura. Pasina kana nguva ndikabva ndanzwa knock padoo. Ndokubva ndakasika kukurura zvangu nhumbi dzangu ndikabva ndapfeka zambia chete. Akangoti ndangomuvhurira dhoo, ndichibva ndatodonhedza zambia riya nekutoloka dhoo, tikabva tatanga kurara tose. Mukoma, zvinhu izvi takazviita kwegore rose tichingodanana, murume wangu iye asina kana chaainge achimboziva. Takazotoregedzana mushure mekunge andiudza kuti mudzimai wacho ainge ava kususpekta. Saka ndipo patakabva tazoregedzana ipapo. Mukoma, ndangoti ndinge ndichingouyawo pano kuti ndireurure chitema ichi chandakaita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndangouyawo padare renyu kuti ndinge ndichiuya kuzoreurura kuti izvi ndo zvandakaita. Zvakangoma hazvo vedu we. Please let us try
to speak with our dear sister in the comment section. Saka pane imwe audio pfupi iyo yandakatumidzirwa namukoma vedu. So mukoma vedu ava vakanditumidzira audio. Regedzai ndizame kukupai narration ye audio iyoyo. Hanzi mukoma nashi inini ndakawana nawo nemudzimai wangu. Saka mudzimai wangu uyu wandakawanana naye iye munhu wekuti anongogara achingochema. Saka each and every time ndinogara ndichingozvishungurudza nekuda kwekuti munhu anogara achingochema. Ende chimwe chinhu zvekare ndechekuti iye akandiudza kuti ane dambudziko rekutoti haatoende kuperiod zvachose. Saka izvi ndo zvimwe zvezvinhu zvinokonzeresa kuti asakwanisa kubatira pamuviri. So iyi ndo audio yandakatumidzirwa yakabva kuna mukoma vedu. That was a summary ye audio yavo iyoyo yavakanditumidzira. Please ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava kuti vangaitawo sei kuti vasazviblema sezvo mudzimai wavo achingogara achingoburitsa misodzi. Zvekare paishu iyi yekuti vadzimai vavo havaende kumaperiods zvachose, hapana here zvingaitikawo zvingavabatsira kuitira kuti vange vachizokwanisa kubatira pamuviri, kana kutoti kana munhu once usingatoende kumaperiods it means kutoti hautokwanise kuti unge uchizobatira pamuviri zvachose. Please ngativabatsireiwo mucomment section.